Makadiko mhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe. Ndaitawo dambudziko ndiri mukati menzvimbo inei yeCape Town. Ndina madzibaba vamuri kuona apo avo pafoto apo. Vanozviita muporofita wenguo tsvuku madzibaba avo. Vanonzi vanobva kuhwedza kumusha kwavo. Nemusikana uyu ari pazasi uyo vanofamba naye vechiti mukadzi wavo. Hanzi Rozi Chiwerere. Vanhu ava ndakaenda kundobatsirwa kumba kwavo muna February, kumba kwavakasvikira kune hama yavo muno mukati menzvimbo inei yeCape Town muStellenbosch. Vanhu ava ndabatsirwa nababa ava vakauya muno muCape Town vasina mukadzi. Mukadzi wavo aigara kuJoburg, ndokwavaigara naivo. Zvaaigara kuJoburg kudaro vanga vachishandira vanhu vari vega kuno. Saka inini semunhu anga ane dambudzikowo rekudo kundoshandirwa, ndakaenda kundoshandirwa ndichida vanhu vane mari dzangu. Saka baba vakati vanogona kubatsira. Zvadaro kudaro ndakaenda neshamwari yangu muXhosa. Shamwari yangu muXhosa iyi, rimwe zuva tasvikapo tichinzi tofanirwa kuenda kumvura kundobhabhatidzwa kuwe, kutofanirwa kuenda kumvura, tine munamato wokumvura. Baba ava vakakumbira shamwari yangu kuti ndokumbirawo kuti mukadzi wangu akauya arudo kuuya kubva kuJoburg aonewo privacy room. Kozi room yandinoshandira vanhu inoramba ichipinda vanhu. Zvadaro kudaro shamwari yangu yakabvuma muXhosa uya. Inini ndanga ndabuda panze. Pandakazodzoka ndichibva kwandanga ndaenda, ndakasvika shamwari yangu ichinditi, iwe baba avakumbira kuti mukadzi wavo arare kumba kwangu zve1 month azokwanisa kudzokera hake kupi kuJoburg. Saka ndangovatendera hangu kuti ngavauye varare. Saka zvadaro baba ava vaiuya vachirara kumba kweshamwari yangu muXhosa nemukadzi wavo uyu. Inini ndakangovati kana sezvo maXhosa vachifarira kubika zvimwe zvisiri zvikafu zvedu zvekuZimbabwe, ndakataura kuti inini munongouyawo mechingodya sadza muchidzokera kwamunorara. Kana ndabikawo sadza munouya mechingodyawo sadza muchidzokera kwamunorara. Then baba ava vaiuya vachidya sadza nemukadzi wavo ndichitoenda kubasa. Ndichisiya makii vechibika vechidya, ndichitosvikawo vabika. Pasina kana dambudziko, ndambobvira ndatukana navo kana 1 day. Kana zuva 1 zvaro handitozi kana mbobvira ndataura navo kana mashoko anorwadza. Ndairara ndega muno mumba, ivo vechirara uko nemukadzi wavo. Kuzosvika mukadzi wavo ati ndoda kurara ndichinamata neni kuno kumba kwangu. Ati unoda kurara ichinamata, handina kana 1 day randakamuona ichimuka ichinamata kana pakati peusiku. Mukadzi uyo anozviitawo madzimai. Vanhu ava nezuro musi wa31 May ndiri kubasa, ndakasvika zvinhu zvese vatakura zvinhu zvangu zvemumba, TV, radio, speaker, mapendi, passport, mabhegi zvese nemagumbezi nemapoto nemapleti nemafuta ekubikisa neyangu ekuzora nesipo vakatakura. Vakasiya vakiya padhoo. Vakatoya nemota hanzi kamira pamusuo apo, zvakazotaurwawo nemumwe muXhosa akati vanhu ava vakatomisa mota tikaiona, asi kuti takafunga kuti sezvo vari vanhu vanoswera pamba penyu apa munozivana navo. Vakatakura zvinhu zvangu vakaenda nazvo. Ndinokumbirawo mhuri yeZimbabwe pane vari kuziva kwevanogara vanhu ava, ndinokubhadhara zvangu. Ndinoda kuti vandipe zvinhu zvangu, kunyanya pasipoti yangu zvangu. Dai vakandipa pasina kutora pasipoti yangu dai ndisingavatsvagi. Ndinokumbirawo kune munhu anenge avaona vanhu ava kana kunzwa kwevanogara, but masuspect anoti vari mukati menzvimbo yeKhayelitsha vanhu ava. Ndinokumbirawo please vanhu vaMwari,
vanhu vari kufamba vachibira vanhu vechiti vanoprofita, vanoshandira but nezvavazoita zviri kuratidza kuti imbavha. Ina ndina kuziva kuti imbavha, ndaiti pamwe vanhu vanobatsira vanhu. Munongozivawo vanhu tine matambudziko. Izvezvi ari kufamba achiti kumagurupu ese anonyepa munhu yana kumubira, ndaidanana naye. Ini handina kumbobvira ndadanana naye inini. Handidanani naye, anotorwara, anotomwa mapirizi, anotova nemiromo mutsvuku. Handidanani naye ini. Ndinotova nevanhu vangu handaidanana navo, noti iye. Izvezvi pese paanofamba achitaura ari kuti nini ndakadanana naye. Saka mukadzi wake wakauya, haasi kuchada kuti nini ndidanana nemukadzi wangu. Ari kuti rambana nemukadzi wake. Handina kumbobvira ndataura mashoko iwayo kuti rambana nemukadzi wake. Handitodanani naye, vanhu vandaitopa chikafu. Vechidya chikafu muno mumba ndichienda kubasa ndichivasiyira makii angu. Ndechiti vanhu kwavo vakandikumbira kuti tokumbirawo kuti mari yandaitaka kubatisa, vakanibatisa 2000. Ndikavasendera 1.8 nezuro muakaundi mavo. Vakati toda kufanira kutsvaga zvinhu zvemumba sezvo mwedzi wapera, toda kuti mutitsvagire hoki yekugara. Ndikavati alright, ndiri kubasa. Ndakazosvika vaenda nemakii angu zvokuti padhoo ndakazotoita zvokugwenya negirainda. Vakandipinza bhizi. Vabereki, kana pane anoziva vanhu ava, ndinokumbirawo andiudzirewo. Ndinomubhadhara zvangu. Namba yangu inoti 074 651 8937. Ndo namba yangu iyoyo yepaWhatsApp kana kumacall 074 651 8937. Ndaida pasipoti yangu zvangu yavakatora. Zvimwe zvese zvakatora, vakatora nemapendi ekupfeka, mapendi nematauro ekugezesa nelosheni yandiri kuzora. But handina kana kumbobvira ndatukana navo kana one day. Ndinoti kwevari Mwari ngavaropafadza vakomboreri. Zvese zvavachabata vechibudisa ziya, vanhu vese vachaprofita vechishandira. Ingaa nzvimbo inei vakabuda muCape Town vakaenda Joburg kana Pretoria kana kuLimpopo kana kuZimbabwe. Mwari ngavatungamirire. Chandinokumbira ipasipoti yangu zvangu. Pasipoti yangu anenge aiwana yakanyorwa kunzi Silia Jenjezo. Ndo zvakanyorwa pasipoti yangu, yakanzi Silia Jenjezo. Kana pane anenge aionawo painenge yazorasirwawo kana vafunga kuzoirasa.